Mutare Famu tungamiriri ndokutenda nerudo rwenyuka vanotidzidzisa mabasa amaoko akasiyana-siyana vanotidzidzisa mabasa amaoko akasiyana-siyana chinangwa chawo nyika inovakwa nevene wayo kuti tivake nyika inovakwa nevene wayo titengeuke nyika inovakwa nevene wayo kuti tisiye zvakaipa inovakwa nevene wayo tori chechafuta nyika inovakwa nevene wayo kuti tisiye zvakaipa inovakwa nevene wayo kuti tibudirire nyika inovakwa nevene wayo kuti tisiye zvakaipa inovakwa nevene wayo chinangwa chawo nyika inovakwa nevene wayo kuti tivake nyika inovakwa nevene wayo titendeuke nyika inovakwa nevene wayo kuti tisiye zvakaipa inovakwa nevene wayo tori chechafuta nyika inovakwa nevene wayo kuti tisiye zvakaipa inovakwa nevene wayo kamboka kanonzika nyika inovakwa nevene vayo kari kambo kaita nhangaro vanze muchirongwa chinechi home away from home tiri kuno kumakomoyo kwa Mutare Farmer Prison tasangana nemukomana anonziyo Pfumai Lenmo Dekwende ari mukomana akapinda munomo mujere nekuda kwenyaya yefraud achinge atengesera vanhu vaviri stand ndo nyaya yakazomupinza munhu achivapuwa 3 years ari mwana akazvarirwa kubocha rega tikuchingamidze muchirongwa Pfumai wakanzi zita rekuti Pfumai rinorevei Pfumai which means kupfuma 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 nekushanda but apa kaiwa wanga wazopinda nekuda kuita get rich quick kurarama kutsvagwa semunhu akapfuma tatajaira kupoketa mazimari saka pakuzoishaya paipai ndopatakati aiwa Pfumai akashaya akabroka Pfumai akabroka saka abva afunga kuti ndoita sei kuti imbokasike kudzoka ndikasike kudzoka paposition stand yawakatengesera kuvanhu vaviri yanga iri yani yanga iri yako saka wekutanga wakamutengesera mari wekutanga akabhadhara 4.5 wechipiri akabhadhara 5.7 mari iyo ndobva waita se ndine kaproject ke paGo Green Garden Farm ari muyevo Westley ndo mandaiisa saka ndine mafish pond andinawo 2 ndaida kuita kuti project iri simukire futi nezvimwe zvirimwa rimwawo saka pana kuti unotora loan kubhengi wakazvirongera saka chakazoita kuti usungwe chii chakazoita kuti ndisungwe wana wakazosvikirana wese pastand pakunoda uratidzana munhu mudzimai nemhuri yake saka uyo hamene kuti wakaronga kuti wakafonirana wakangosvikirana pastand ndokutanga makakawadzi kutanga kubvunzana imimi chichichichi hawaruto ndepedu ndakatodai tasara nekubhadhara mari yakati hawaruto ndepedu tasara nekubhadhara mari yakati saka gakawa rakatongotangira ipapo bva patoita dismiss saka umwe wacho manje akabva adawo mutsvaga ndokuchitsvagwa manje afona uripi ndikati pamwe mari yadini futi balance yakasara yauya ndiri pamusika musakubva ndimirire ipapo immediately ndakutosvika batodriver
saka ndakatoti munhu anonoka ndakutodoto ruvheso mota yakatopaka kumashure mangu yake atodzika ari muhasha chichichi wewe chichi akutondidhonza pepe chii zvikanzi haunotidaro ukatengesera umwe munhu stendiyo pastendi pepe chichichi patori munhu akababhadhara ende munhu iyeye atori nemapepa semandinawo saka iwowe chichichi ndipe mari yangu izvozvi ndakutoda mari izvozvi kwawatonetsana mema aiwa iwo wakudi handi pachisamba police station ndiye akadaro ndikati aiwa ina handie ndiko mapurisa zvenyu ndikati aiwa ndakusungisa ndikati manje iwo wakusungisa mapurisa kureva iwewe wanga uri mupurisa aiwa isasi rekunzvenganya kuda kuti ndisiwe ndobva ndatodini ndaenda saka zvakabva zvakona nganga murapo achida papatoita mapurisa ingomuvha muri kunetsana neichichichi nyaya yangu yakadai handi mese tatotohwa muchisamba ndo makatangira nyaya iyayo tonza saka iwewe uri threatena munhu apa iwewe uine mari yake uri kuita sei ati aiwa ndakamirira kuti anenge zvikanzi aiwa chitori chitsotsi iwewe wausichaenda manje kumba iwe wakutosara bana imi mouya mangwana toita nyaya yenyu ndo maitire nyaya baitonza hatigoniendela transfer to Mutare Central baenda mumutare Central ndibva masvika mumutare Central zvikanzika mumutare Central nyaya yatoitwa zvanzi kukoti saka mukoti tisvikamo munhu angaringoti ndoda mari yangu mambo akati une here mari yawo inayo unogwana kudzosera muridzi immediately saka ndobva ndati mari izvozvizvi yandinayo ndine 2.5 but imwe ndinogona kuti ndikambomupa ndozofona ndodi zvikanzi iye bvaramba bvunza unoibvuma here achizogadzisa zvanzi handidi damari yakakwana saka ni stand down nyaya yobva yambosiyiwa pandanzi remand cancelled musi wacho wekutanga ndazodzoka come to sentence tomorrow nyaya yatochinja mangwana kwatosvika tichitopinda zvanzi right nekuda kwenyaya yakati 5 years in prison 2 years dzabviswa for good behavior and first offender saka makuenda ne3 years in prison so uchinzwa kunzi 5 years iwo zvinzi ka wakanzwa sei zvinhu zvisina hazvitangi zvakuti ga ipapa uripo because unenge usati waona the situation yekumberi ndekuti ndandisati usati wambopinda mujeri hazvitangi zvakurwadza unozotanga uzorwadziwa wakuya manje uku murimandi macho manje wauya uchifunga kuti 5 years wamo saka ndotogara 5 years ndakamborara munomu ndakamira kwautoita futi 5 years apa pandakangomira because parimandi nzvimbo dzekurara mune musina because majeri akazara saka ndomu unozokurwadza manje wadzoka manje wamuzimota hauri mukoti unenge usati warwadziwa unozorwadziwa wako muzimota riya rakuvhawa parinongovhawa dhoo riya rachinzi raiti dzemumakumbo dzemumaoko ngatipinde mota muchipinda panongozizi dhoo riya bwa kobva vakanzike mukati futi kwata right ndopo unombotanga umbofunga kuti saka dzatowa kuenda iro kuya kuenda ndiri we ndo panotanga kurwadza upenyu life inenge yachinja inenge yatosiyana utotanga utoona zvinhu zvasiyana uchisvika foreign muverengwa mogara kudai zvinhu zvatosiyana nemararamira ako waita apa takurarama inonzi anti-law kutorarama nekuzviri kudiwa ukangoita zvisiri kudiwa because hausina freedom yekuti aiwa ndichambogara ndarwadziwa kusina izvozvo ita izvozvozvo vabereki vakati chii apa uchinziwo wapuwa 5 years vabereki wakazouya parimandi because kusvika mukutongwa kwezese wanga usati wane information but wakazouya wazosvika wachizonzwawo nyaya idzi nekuzomhanya-mhanyawo kudzitsvaga-tsvaga bva wawana pawatomboda kumhanyira zvekuti waite maappeals and etc stuffs saka zvinhu zvakangoramba zvichitaka kureba pombonzi zvakati kusvikira mari dzacho unotoona kuti no idzo mari idzodzo kaidzi semhuri kanga isare zvayo ichidini ichirarama kunze uku chingosiya panopera apa kana uchisemhuri kureva kuti ungaone vana vako rikakutaura zvevabereki
ndine vana ndine mhuri vana vangani ndine vana vairi nemudzimai. Alright, apa wakasunga wadhirivha mota yakarasa pandakasungwa ndaidhiraivha Ranex. mota dzako idzi dzakabuda mumari yefraud here kana kuti? Yakabuda muassociation yeMAZ, ndaishandira inonzi MAZ, Music and Monitors Adjudicators of Zimbabwe. Alright. Pawaitengesera vanhu vavira pfungwa yekuti unosungwa haina mbokuti vhizitira here uchitoita maagreements of 1 and 2? Nyaya yanga iripo pakuita zvinhu izvi munhu wekutanga ndimutengesera, in fact ndasingatodi kutotengesa zvinhu nekutoti zvizikanwa kunzi ndikutodini ndikutengesa. Saka taingoita zvekuti anondipa mari hafu iyo ndoishandisa zvandoda ndotomudini uzongomunzora shamari iwoka ndafunga kuda ibata mari yako. Saka zvinhu zvakanonoka futi kuda kunoshuta kobva pauya futi proposal. Saka pfungwa yekuti ndosungwa haina kutoringa, but pfungwa yekuti kuwana wakasangana inotombopinda wagashira mari kwete usati wagashira mari unenge right, because mari yakaiswa pachinhuhwirira uchimboinzi shamari ini mari torapa iyi uri inzwa here iye kwete zvekuti chiwerenga irapa ngatiite ndopesa imwe yacho next month. Saka zvinhu zvekuti haina kupinda pfungwa iyo. Pfungwa iyo yakauya ndatone mari ndakutoita zvandoita but vana vakazosangana taunga ndaizviprofita kuti no pane zvichatoitika. Ko mukadzi andiwo wanga usikatoti azvizive kuti chistand iya uko hakuna chaizikanwa. Saka yakasara nani manje stand because pane vanhu tuka stand dare rakazongonzwira tsitsi barangosiya but rakangoti munhu anoda mari yake. Saka uya umweni asina kundisungisa uya ari murwendo rwekuti shamari todini toendera because inini zvekuti tikusungise hano kana iwewe wangoti hazvichaiti wondibhako mari yangu wabuda jeri because akazongorwadziwawo maybe anenge aino hama kana kuti akambobvawo nemo munomu. Saka munhu akarwadziwa kuti mukomana wayo kuti ndibva ndamuti nenini futi. Saka aizombouya tichingoonesana shamari kana uine dzimwe pfungwa ini mari nendanayo chitobuda mari yako yatopo kana zvitoida ndikupewo idyo rimomo kana zvichiti. Saka ndakazongomuti tozoona pandinodina pandobudira kuti ndaane pfungwa dzipa. Wakabatsirika zvakadii nerehab wapinda muno? Nerehab ndakabatsirika zvakanaka nekuti rehab yakazosvika pakundidzoredzera ndangariro because namunomu moziva kugara munzvimbo yekuti unotoziva kuti kuvharirwa wovhuriwa zvinorwadza singamboiti kugara nzvimbo iyoyo, then kugara nzvimbo yekuti chese chaunoita chine command inorwadza. Kuchikoro kuri nani unotomboita free yekuti ukatoudza ticha kuti handisi kuda unenge usingatodi pamwe pachangu ndokusiya wakadaro but ino imanje hazvizoiti kuti udaro. But ndakasvika pakumbozvishungurudzika zvekuti unombofunga pfungwa dzakawandisa uri munomu zvekuti kana kutofa zvinhu zvakadini zvakafanana but zvekufisa zvacho hamuna. Saka unenge uri kutofunga zvinhu zvisingaitike unenge uri kufunga kudzingirisana nemhepo ndokwaunenge uchita uri munomu. Saka rehab nekuzoona nekuzotaurawo nayo ichizotitora because mune nguva yekumbotorwa nerehab mombogadzikwa momboita nyaya madiscussion muchitotaura nawo. Saka munguva yekutaura nawo imo maonenge vachizokubvunza saka waiitewo panze wewe chichi the way yekuti ukope uite cope ubve mupfungwa yauri kufunga yakadzama. Saka ini ndaiitawo zvemusic panze ndichidededa. Saka tikatokuti music apa so kuti ndozviita wakazviitirepi zvemusic totaura paZimbabwe College of Music ndo pandakastadha music ndikazobva ipapo ndikaenda paAU ndikaita music kusvikira izvozvi up to now ndikashandira group reMAZ Music and Monitors Adjudicators tokomboza mamusic mumaschools tokomboza mamusic mumachechi tokomboza mamusic mucommunity. Okay. Saka vadaro manje ndipo wakazokupa mukana here wekuti ugare nedeze raunaro? Wakazondipa mukana wekuti kana nedeze rembira mukatotarisa nditori nembira yangu mujeri. Jeri harisichari in mandiri ini ndiri mujeri but I am not in the prison. Why? Because I'm enhancing my skills.
Okay. mbira ndinadzo. Hapane chimwe chistoripo chipitch pipe. Izvozvi ndotokomboza manotsi izvo ndakuchichitonyora manje manotsi emadhodhodho anozoimbwa ndaane nguva yekunyatsa kuona kuti zveshuwa zviri kushata izvo neizvo ndichinyora pasi. So yozoita song inoimbwa nemacommunities. Inini wacho mumbiro ndakutoridza zvimwe zvekutoti zvakutoshamisa kuti zvindasingaiti because time yazvo ndaizvisiya. Mbira makadzidzidza muchiri kunze here? Muri College of Music? Ndakadzidza ndichiri kunze before College of Music. Maridziro enyu akarerekera kuna Ja Praiser? Ndizvo here kana kuti ndiri kunyepera chiprofita? Ndizvo zvazvakada kuita zvakarerekera kuna Ja Praiser. Anokuinspire here Ja Praiser? Ja Praiser anotinspire. Anotinspire pakuteerera music yake. Chandinenge ndichiteerera izhandi rangu randikufarira kuti ari muzhandi rangu in the same field. Iye ndiye atori muzhandi renyu imimi randiri kuda inini kwete kuti imi ndimi muzhandi rake. Inini manje ndakuritora serangu. Aiwa Ja Praiser ari kufamba munzira yangu. But ngerake ndakuritora serangu because I love the way anofamba naye. Yes, so I take it as mine. Handiti. Alright. Ndiye akanyora song yamati ZPCS yatatanga nayo. ZPCS yamuri kuti imimi nyika inovakwa nevene. ZPCS ndini ndakainyora ndiri munomu. Dzakauya sei pfungwa idzodzo? Pfungwa idzi dzakauya tatine prison day. Paida kuitwa prison day. Saka prison day ndakangotarisawo nekuongorora kuti zvinhu zvandingaitawo nekuongorora nemagariro edu munomu nekuongorora zvatotoitiwa futi kana napresident kuona kuti no munomu takasungwa but mune something zvatakudzidza inside. Saka ZPCS ndakanga ndiri kuinyora ndine pfungwa dzekutenda kuti ndakuvatenda because maybe dai ndisina kusvika nenzira ino maybe ndakasangana nerufu. Saka inini ndakaona sekuti nzvimbo inoyi yakandibatsira chaizvo ine ndikabatsirika. Saka ndandakainyora ndiri kuita kutenda ZPCS nekutenda mukuru wenyika nekuti wakatipa theme yekuti nyika inovakwa nevene vayo ende ndo iri kufambwa nayo neZPCS kuti musungwa kana akauya ngatimise pakuwaka kana achiwaka, ngatimise kupfuya zvipfuyo achipfuya, ngatimise kuzvirimwa uku antikamukona kunosonwa twese activities twamo muno. Aiwa ndikuona ndo zvirimo zvekare musong. Isong yakapfuma iyi. Isusu tiri kutobvunza kudai takakaona kudhara ndokatingadai tichitangwa chirongwa chega chatoteedzera producer tari kuti atange nako zvirongwa zvese zveprison. Ngatidzokerei panyaya yekuti makaenda kuZimbabwe Music College mukaenda futi kuMazi maamuri mune zvemusic makamborekodha kurekodha takamborekodha but ndairekodha nedezi raWasu. Wasu ndiani manje? It's a group, outside group. Alright. Nonzi dezi raWasu. Alright. Tairidza naro but tasati taita individual songs. Musati maita individual songs. Saka pfungwa yenyu tichienda kumberi ndechi? Pfungwa yangu tienda mberi ndekutochirekodha manje music. Yekuchichiti rega ndichitsikisa music. Handiti. Saka appeal yenyu kune vanhu vari kunzoko takanangana nezvemusic izvozvo ndeyekuti saka appeal yangu takanangana nezvemusic kuvanhu vari kunze ndeyekuti kune vane rudo rwekuti vagone kusimudzirawo tarenda randinaro kuti tisaramba tiri mumabasa erimaya sekuti tasarudza kuti no ndinoda kushandisa maoko angu kuti ndizvibatsire mukurarama. Kune vanokwanisa kundibatsira vagondisimudzirawo nemari zvikwanisiro zvinodiwa nekuti ndichibuda mukati menzvimbo inoyi handina mari, handina chandinacho. Zvinhu zvatakasiya kunze takatosiya, unogona kusvika uchitodzwa zvimwe pazvinhu izvozvo. Saka vanoda kundibatsirawo dai vandibatsirawo nezvikwanisiro zvekuti ndokwanisa kurekodha, kuwanawo maproducer vanokwanisa kuti mirawo nesusu kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndo chikumbiro changu. Mudzimai wenyu makatengesa masitenzi asingazvizivi, paakazozviziva mato muusungwa akati chii? Sakangonzi zvakaoma. Ndo statement yakataura. Ndo statement chete but saka hapana song yakanzi zvakaoma here yamakazonyora makuno.
Songo ndakunoko hande songo inonyoreka zvayo asi pari zvino hapana. pari zvino ndandisati ndaita but ndakuchichitoita mani. Asi makaona mukana wokumukumbira ruregero nekumunyadzisa kwamakamuita nokuti makamubvisa chiremerera. Ya ndakawana nguva yekumukumbira ruregerero yakawandisa and akangozvikamuchira kuti zviriko zvinowanika sekuti ndinenge ndakuzotaura zvinhu zvandaizviitira kuti no ndane pfungwa idzi nedzi nedzi nedzi. Saka I'm sorry nekuti handina kuzokuudza kanza ndokuti tine tisiri pamwepo kaona munhu uchimboita zvinhu zvako wega wakahwanda tisisi tiri two. Saka ende zvinobva zvamenchana nesongo yandinayo kuti rudo nderevanhu vaviri tiri tega tiri vaviri. Saka ukaonawo kuita zvinhu zvako uri one iwe makasangana muri vaviri pane pashata pane pashata. Kari kamboka unorova futi uri wega nedezero tsenura 1 minute usaone because taro zvetaime akatotari imbotsenura kambo ikakotoni. Patakasangana wanga uri kupi? Patakasangana wanga uri kupi wewe? Patakasangana wanga uri kupi? Patakasangana wanga uri kupi wewe? Rudo ndere vanhu vaviri, tiri tega tiri vaviri, wechitatu unodei. Rudo ndere vanhu vaviri, tiri tega tiri vaviri, wechitatu unodei. Aiwa munhu wechitatu unodei parudo. kangabiwe tinozokanzwa takuenda right. Iye zvinezvi mubvunzo wangu wokupedzisira ndewekuti kune vanhu vari kufunga zvekuita zvefraud zvawakamboita iwewe. Yambiro yaunga wapa wakudzidzisa nhasi uno wapfuura nemuno muprison wanga usingafunga kuti chapinda asi wakapinzwa nenyaya yefraud. Kune munhu akasina kutobatwa kwozoita mumwe munhu ari kuti angazoda kuzozviita. Mashoko ako edzidziso, words of wisdom. Mashoko edzidziso ndekuti hama chinhu chakaoma kurumwa nechinhu chekuchera. Kuti unyatsakuziva kuti mwena muri kupinda umu mune nyoka yatopindamo iwo unobata. Mutemo unoti zvoni tisafraud. Nyaya yekufrauda yakaomesesa because pamwe pacho kutonzwirwa tsitsi. Kugara munomu hakuna kunaka muprison. Kusiya zvimwe zvinhu zvaunoita kutorarama nekutengesa maswiti mamindi zviya zvakakosha kana kutorarama nekutsvaira mayadhi evanhu zvakakosha than kugara mujeri nekunzi fraud nezvinhu zvaunogona kuzotongowana. Saka say no to fraud. Say no to fraud. Tichivhara chirongwa chinechi ningirikini pfumai ngatitaurei nezvenyaya yesong yako yatakuvhara nayo chirongwa chinechi. Panyika ino pane zvinhu zvati anzi zvatiuraya njere exactly. Apa iyi gospel song yauri kutaura nezvenyaya yemadrug chakakupa kuti unyore kambo katoda kuoneka nako ako chi? Chakandipa kambo kuti ndinyore aka panyika ino yatigere pane zvinhu zvatiuraya njere. As we see all criminals kana kuti kuparika kwezvinhu zvese kuburikidza nekunga takadhakwa number 1 ndo chinhu chihombe kudhakwa. Mukuparika kwemhosva dzese kudhakwa madrugs. Ezisi munhu ndine ndichiona vamwe wemadrugs zvinhu zvandakazoona ndamunomu munhu anotoya sungirwa guka pari munhu wacho weguka ukazomutarisa munomu unogona kutosema kuti iwe munhu brain dzake adza upside down hadzisichari normal abnormal. Saka zvinhu zvakandisiririsa nekuona nekuongorora ndiri munomu nekuti vamwe vacho vanenge vachingouya wemadrugs. Apa unobva wasvika munomu wobva wanzi no see 2 doctors wobva wagara kana gore uri mujeri hausati waonekwa nadokta wacho. Saka nguva yeuchaspenda urimo wakagara mudhimandi usina kutongwa zvinhu zvakandibata zvisingaiti zvekuti ndakanyatsa kuona kuti no mwarika izvi zvinhu izvi kai zvakuda nyasha dzenyu kuti mutibatsire zvinhu zvinodhaka izvizvi
dai zvaita nyasha zvapera. Masongs awakanyora akawanda zvakadii auda kukumbira kuti urekodhe? Masong andakanyora akawanda zvekusvika kuma-16 ari muno. 60? Maalbum hobo anini aripo. Alright, tichioneka tichisatamdzwa kamboke kako akanonzi chi anti-drug ndo zita racho. Saka uri kuti chii kune vanhu vari kukuona iye zvinezvi? Mashoko ako ekupedzisira pachirongwa chinechi Home Away From Home. Mashoko angu ekupedzisira, there's a scripture rinoti be sober, be vigilant. Ngatiregei watakadhakwa hama dzangu, because Satan ari mubasa, and Satan mukawerenga anotonzi is coming like a roaring lion. Ari kutoungudza akatsamwa singamboiti kune vanhu vanotoda zvekunamata. Ngatisiye zvinhu zvinodhakwa izvi, tive nekuchenjera kuti tizive kuti kuna Mwari kumusoro kudenga, because zvinhu zvatinozoita kana tinge tadhakwa zvinonzwisa tsitsi. Saka mashoko angu angari pakuti dai takwanisika tarega zvinhu zvinodhakwa izvi zvachose, tauya kuna Mwari, nekuti Mwari kuti tipone kunga tiri kuna Ishe Mwari, ende nyasha dzaMwari dzigogara nesu nekutirwira. Saka hama dzangu naonoita izvi, say no to drugs. Madrugs akashata, haana kunaka, ngatichinjei tishanduke. Uri kubuda rini? Ndiri kubuda 2026. 2026, yeah. Tinotenda zvikuru kwazvo. 2026 anenge achibuda, nyaya yekurekodha iri kuda kuti itange kunyange iye zvinezvi. Anofarira Japraise mambonzwa kaZPCS kaakairidza kuzoya anti-drug, ndiyo yatora kuti musare muchiteerera. Anonzi iye Pfumai Lenmo Dukwende, watanga chitaura naye tiri pano paMutare Farm Prison, patiri kusangana nema-inmates akawanda achitaurawo kubatsirika kwavari kuitwa nekuburikidza nechirongwa cherehab. Nekudaro iye zvinezvi ini ndonzi Sylvester Tapfuma nei ndakamirira producer wechirongwa Tarumbidzwa Rudhenya. Pari zvinezvi ndoti rambai muchisheya maprograms iwayo kuti vakawanda vanzwe nekudzidza zvidzidzo kubva kune vamwe vari mazviri vari kutaura kuti aiwa zvekupara mhosva hazvifaniri kunge zvichiitika munyika ino yeZimbabwe. Kambo ndikakaka. Panyika ino yatigere pane zvinhu zvaturaya njere. Panyika ino yatigere pane zvinhu zvaturaya njere. Madrugs abaradza upenyu. Panyika ino yatigere, madrugs abaradza upenyu. Panyika ino yatigere, vana baba neve mangwana, wabarara Mwari we. Vana baba neve mangwana, wabarara Mwari we. Izvi zvakudanyasa Mwari, dai Mwari, dai Mwari we, Mwari wenyasha bindira. Zvichapere, vana vashungurudza vabereki. Zvinodhaka zvichapere, vabereki vashungurudza mhuri dzavo. Zvinodhaka zvichapere, munharaunda muchisina rugare. Kuka mutoriro nezvimwewo zvawanda.